ZANU-PF Triple C in secret constitutional amendment bill talks. Kudyiwe rinopisa gore rineri, ende kana muchinge maona zvinhu zvakudai so ndikutaurira kuti kwaichaperera nyaya iyi pachanetsa. Naiti muri Zimbabwe ndiri kunzwa nyaya panapa yandiri kunzwa pari kunzi the Citizen Coalition for Change Triple C has confirmed it is engaged in ongoing discussion with the ruling ZANU-PF over the proposed constitutional amendment bill number 3, raising fresh debate over the directions of Zimbabwe's governance. According to party insiders, the talks, described as sensitive and largely behind closed doors, are part of broader efforts by political actors to find common ground on key national issues. A senior Triple C official confirmed the development, saying, "We are engaging in discussion around constitutional amendment bill number 3 as part of efforts to address national concern and ensure all perspectives are considered." Government sources also revealed over weekend that discussions are indeed underway, although details remain tightly guarded. One official familiar with the matter said there are ongoing engagements between the key political stakeholders, and while nothing has been finalized, dialogue is taking place. At the center of controversy is constitutional amendment bill number 3, which critics argue seeks to extend the term of Emmerson Mnangagwa beyond 2028. This triggered intense political debate, with some viewing the proposed changes as necessary reforms, while others see them as a potential threat to constitutionalism. A political analyst weighed in, warning any attempt to alter presidential term limits must be approached with extreme caution, as it has far-reaching implications for democracy and public trust. A discussion continues while both parties have not publicly disclosed the full scope of the negotiations. Insiders suggested the talks may also touch on broader election and governance reforms. As discussion continues, the nation watches closely, with many Zimbabweans demanding transparency. The public deserves to know what is being discussed in the name, said a civic society representatives. The outcome of the engagements could significantly shape Zimbabwe's political landscape in the years ahead, particularly as debate intensified over the future of presidential term limits and constitutional reforms. Ndo mamirira akaita chinhu chacho panapa, atizive kuti nyaya dzidzi dzavachange vachinotaurira iko idzi nyaya idzi dziri kunetsa. Iwe unongoti uchingomuka kuseni bill maskati bill, ukaenda kune radio stations kungawa kumachichi, nyaya iyo iri ngotaurwa bill this bill chazodaiso bill, iro bill racho ranetsa. But anyway, isusu mabills atiri kuziva, mabills ari kushungurudza vana veZimbabwe kuti zvinhu zvinge zvichiita bho, handiti ndo mabills mamwe atiri kutoona. But anyway, tingaita sei nyaya dzacho kana dzinge dzakupfuura nekuno kumatauriro akadai so, tinombopa mukana timbonzwa kuti chii chiri kuitikawo kune vanhu vari paground, vari kusanganawo nemaproblems nemachallenges, ende vanhu vari kupikisanawo nezvinhu zviri kuitika izvozvizvi vanotiwo kudini situation yakaita sei inei. Saka regedza tibva tangoti right kule TV nyaya pano pamira yakadai ndadzoka zvakare, ndiri kutsigira general osa ari kutiwo Mnangagwa imbavha. ZANU-PF pachayo inofanira izive kuti vanhu havasi kufara. Kunawo munhu anenge ari muTV ZANU imomo asifanika kutaura chokwadi pamberi paMwari. Izvi ndinotaura kupovha ese eZimbabwe kuti vazive kuti chero dei zvikazama zvikadii hapana chinochinja. Uyu ndiye munhu ari kubva ngaabve, nokuti ukataura kuti upfumi hwese huri mumaoko make navana vake. President akadai anoita sei, masimba akanomawana kupi kana ari munhu weZANU chaiye. Ndo pachaonawo kuti zvinhu zvinochinja, hapana chisingaperi, chimwe nechimwe chine nguva yacho. Iyi ndiyo nguva yekuchidhanana, rova pasi nguva iripo. Uyu munhu dai angabva zvakanaka nguva iripo zvakanaka, ndiye munhu achatambura, ndiye munhu achachema. Vese vanenge vachimusapota kana yapinda hurumende yedu iyo yemubatanidzwa, ari kubvisa munhu uyu haizi ZANU-PF, munhu anotambura. Munhu ari kutambura ari muZimbabwe ndiye anobvisa ZANU-PF.
zvokuti zvezano nyange vakagara pasi nama-MP it won't help, hazvibetseri. Chinhu chikuru chokuziva kuti anobva chete. Vanhu vanotambura ndo vachabvisa, the whole Zimbabwe will demonstrate. 3/4 yavanhu vanosapota avo zvigananda, we don't count for that. Hatina chatinotya, hatina chatinotya. Zveshuwa mutauro akataura nezora chitiye. Panouya vanhu 3 nemota, imi muri munhu achitogwa makatarira. Aiwa, ngaingove rekodhi yakanaka kuti kana anofa kuchifiwa ngakufiwa. Chikumbiro changu kuvanhu veZimbabwe, majenerali mese, hatisapotei vice president. Ndiye munhu ari kutonga zvine gwara, ari kuchema zvichemo zvavanhu. And ini zvakaita sei ndomuregerera, nokuti munhu ari kupupura pamberi pavanhu vese. And zvido zvake achizomuhome mavana vake. Una kuti nyika yose yatogwa naMnangagwa, pese pamwe napamwe, marailway, macity council, iko zvinovanotiwo makanzuru anoita hori. Anotadza kuita hori sei? Havachamwani mari nokuti akaisa mistika yake ikoko yose. Saka munhu akadiro tomubata takadii? Hapana hori utora makanzuru. Makanzuru aitwa hori naiye. Ndiye akapinda negwesere kumakanzuru, achivaka misika yake yose iyoyo. Achisa makanzuru hana zvaangaita. Iye ngaazvimirire, ndiye akazvitanga, ngaazvipedze. Ndino urombo vaMnangagwa maakoinda. Munhu ane utsinye uyu. Munombozviona kuti wakashata sei here? Vese nomukadzi wako aiwa, nguva yako yakwana, go to hell. Navana vako zvese izvozvo uchazviona musi wokupedzisira. Vese vari kumira vachisapota izvozvi muchachema. Majere makabudisa mbavha musiya vanhu vepolitics, it was supposed kuti muite aminisiti kuvanhu vezvenyika, nokuti havabi. Makatya mukavhurira mbavha kuti dziite mabasa enyu, makara muri mhondi. Mukadzi wenyu akaenda kunoona munhu akauraya vanhu, tsitsi dzake ndedzei? Achipinda ipapo achinoona mhondi. Zveshuwa vana chivhayo kana mari dzenyu dzichiita, haungati munhu afigwa navana 5 wakunomupa miriyoni tomupa mota. Chinofadza chii ipapo? Stupid brain yakapora iyi. Zvinopera nguva yakwana. Ndini musoja, Midlands Province.